Varume vana baba nana mai pane zvinoda kungwara. Satani akangwarisa zvisingaiti. Pamwe pacho anotipinda nedzimwe nzira dzisina kujairika, dzatakajairira tichifunga kuti pamwe zviri normal. Hazvisi normal, hazvina kunaka kuti mazuva ese unongozwa munhu achiti inini nhumbu yangu yakamaka vamwene, inini nhumbu yangu yakamaka nana baba mukuru, nhumbu yangu yakakumaka idhedhi. Sajaidza madhimoni. Ukangoona waane kakuda kuvenga vamwe, haisi nhumbu. Kurumidza kunamata kuti Satani buda mandiri, buda mandiri. Wozi nhumbu haidaro. Zviri nane kuti utiudze kuti ndirikuzwa uda kudya mavhu kana kuti ndikuda maputi. Ipo paine fishi dzakakangwa zvakanaka. Tingatisajaidza Satani, ndokunongopindwa naSatani, otodisturba ukama kana nemarriage.